Mazepe, aibo. Mazepe, aibo. Mai jako, dziri kuchena here hembe dzako idzi? Dziri kuchena baja kuramba muchocha kumpendero kunyanya kumpendero kuzasi. Unoziva ndakapedza kuwacha kudaika. Ndabva ndaenda kopesa kushainisa mafloors angu bva ndakubikira tea. Ndobva ndakisira mvura kubathing ogeza mudzimai wangu. Aiwa ndizvo mabaja urutozvigona. Paronakidza here paWhatsApp apo. Hari foto uyatorabo. Ndikuwacha. Kwa uri kwachiswa nemukadzi ari apa chimuziko. Ndo mamani yaje ranowachiswa navanhu munaito. Mani ndo zvai inotowachiswa. Mani ndiye kuwachiswa. Ende this season yese ndichingowachiswa cheto. Chereka tamba neshiri kuchengeta ndebvu kudai. Nombori pamwe pfungwa dzirimo. Senge zvikorobo zvekutokokorobhesa. Zvinobvira paupeka dhanga ari munhu anewana 2. Varume mimika. Ndikuona nge munhu yakundirwisa. Muda kuita wawengi wangu imi. Handiti chandiri kuona ndechekuti mune muda kuputsa imba yangu. Matanga nyaya dzenyu dzazuro dziya. Semani yu nemba zvapinda. Ndakazobuda mbora ndakutiza. Handi mai jakuri kuona vanhu aka. Vanhu wana kunaka bawana. Zvekubhawa unozvipinzira kupi? Nezuro ndanga ndina kubhawa chiti kwanzi wakandidyisa, unondiwachisa, unondisukisa maplates. Zvese waitaura saka pepa utoti wada kundirutsisa vanhu. Anombonaka ba mai jako. Kurutsisa chiko nayo baja. Hanzo wakandidyisa. Rutsiswa ivi mchavakadyiswa chicha. Amadyiswa chinorutsiswa. Hanzo wakandidyisa iwe. Pamwe ari kukuda vanhu ava. Iye ndiani wanenge dana nene baba. Plus waitoti ati kwanzi uri muhombe kwandiri. Mai chako mimi mungatadza amutidere mga ndikotara zvangu tisi kuti vatikanatsa kuti taure mungati hanzi hapana inodava tarisa ipi ozotarisa kamurume kako mai jako pese mufutyo mai jako pese dai ndaigona kuroaka wana wandai waroa ngatiende mumba aiwa handei mumba saka wakarorwa iwe aiwa kurorwa kuita sei kurorwa kuita sei chembere ndei wacha hembe wacha kuna problem yeiko kuna problem yeiko hande baba jako hakuna kana problem yamchidzumburuza hembe dzi kana problem kuwacha makazotoshinga aino mukadziona zviwindi rifideste nezviwindi tuma teaspoon mai jako sika kuda kuona zvedu andiri kuona kuda kuona zvedu kuda kuona katanda kari musomo mumwe vanhu ndakamboenda kumba kwako kuona zvamuraramiro vanoita imagine mina ndipedzesa hangu hembe dzangu mukadzi pedzisa baba jako skate manga madini ndandapedzisa saka ini ndichipedza kuwacha kudaika ndotenda kukuisira tea handiti nemvura yekugeza chi pamoto chingobva mubathing wobva watoya totomwa tea niyedzo aiwa muwesti machena mai jako ndoda kubva ndazodzi aina manheri paunongori kuona tv baibai iya ndinokuda munhu iwewe ausifana vanhu vari kutironda ira kutikanganisa mufunge like